tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri, tinokuchingamidzai vateereri, tinoda kutenda musoro wedu wenyaya watiinawo nhasi unotiwo ndivanani vachazosara vakanyorwa mubhuku reupenyu. Ndizvozvo. Alright. Ndivanani vachasara varimo. Alright. Zvinoda kuti zvizikanwe mufundisi. Nekuti muchaona patichafamba nechidzidzo muchaona kuti zvakakosherei kuti zita risare riri mubhuku reupenyu. Kureva kuti rinogona kunyorwa rotozodzimwa. Ya, ndizvozvo, because andimanzwa musoro wenyaya uri kuti vanhu vachazosara. Kuratidza kuti hameno kueditwa kunoitwa marekodzi acho kusvika pazonyatsoonekwa kunzi ava ngavachisara. Saka vateereri ngatibvai tapinda mukati mechidzidzo chedu. Mufundisi vachativerengera kuna Daniel chapter 8 verse 13 na 14. Daniel 8 verse ya 13. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nokusingaperi, nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zviregwe zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru 2,300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Mukudzidza kwatakaita kumashure vateereri, nyaya yekucheneswa kana kunatswa kwenzvimbo tsvene, takadzidza kuti nzvimbo tsvene iri kunatswa kana kuti kuchenurwa isanctuary iri kudenga. Ndokuna Jesu ari mumiriri wedu iye zvino musanctuary yekudenga. But pari kunatswa nzvimbo tsvene tsvene pane basa rinenge richifana kuitwa nesu vatendi pano pasi. Saka pari kutaurwa nyaya yekunatswa kwenzvimbo tsvene tsvene hatisati tabva mubhuku raDaniel. Ndo iri kutipa zvidzidzo zvese izvi kuitira kuti chidzidzo chacho chitibha chinoda kunzi naJesu tibate tizive mararamiro atiri kufana kuita. But kuti tinzwise mufundisi zviri kuitika kusanctuary yekudenga, tofana kunzwisisa kuti minongedzo yainongedzera zviri kuitika kudenga payange ichiri sanctuary yepanyika, chii chaiitwa paicheneswa sanctuary yepanyika. Ameno ndabvunza zvakanaka here? Bvunzai futi, ndodaona kuti mandinzwa here. Kuti pano panyika paive nesanctuary. Yes. Vamwe vanoti sanctuary chii? Mamwe mazwi anoshanda mubhaibheri ndeyekuti nzvimbo tsvene. Painzi paya pakanzi naMwari ngavandigadzirire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Yes. Nzvimbo tsvene yacho iyoyo ndio inonzi sanctuary. Yes. Saka iyoyo sekudzidza kwatakamboita kare, pane zuva raiitwa kamwe chete pagore. Yes. Rekucheneswa kwenzvimbo iyoyo. Inenge yambosviba sei? Ingaita muchidimbu. Yaisvibiswa nekuti zvitema zvaireururwa nevanhu zvichienda pahwai dzozourayiwa ropa roenda musanctuary, ndokuunzwa kwaiita zvitema musanctuary.
Saka chitema chinosvibisa pachaenda ndokusvibiswa kwaiitwa sanctuary. Right. Saka paizove nezuva rekubvisa zvitema musanctuary iyi. One day per year. Yes. Ndokucheneswa kwaiitwa nzvimbo yacho. Right. Saka panapa Daniel haasisiri kutaura nyaya yesanctuary yaive panyika. Kudenga takadzidza kuti kune sanctuary iriko. Iyoyo inosvibiswa nezvivi zvatinenge tichireurura tiri pano. But panofana kuzoita zuva rekuchenura rekuti Kristu zvichienderana nevanhu vasade chitema ichocho vachireurura zvizobviswa musanctuary. Zvobva zvazoiswa pana Satani zvoraswa pachadistroywa Satani. Saka kuchenurwa kwenzvimbo tsvenei chichaiitika pazuva iri raichenurwa sanctuary. Chekuti tizive kuti chii chatinofana kuita nhasi. Verengerai vanhu kuna Leviticus 16 verse 30 na 31. Leviticus 16 verse ya 30. Nokuti munofanira kuyananisirwa nezuva iroro kuti munatswe. Munofanira kunatswa pazvivi zvenyu zvose pamberi paJehovha. Rinofanira kuva kwamuri sabata rokuzorora kwazvo kwamuri. Munofanira kuchema pamweya yenyu murayiro usingaperi. Saka musi uyu waicheneswa sanctuary yepanyika vanhu vese raive zuva rekuti vanenge vachinamata. Munhu wese achichema zvivi zvake zvaakaita. Because ukasadaro even wambengo wazvireurura. Pazuva iri ukasaratidza kuti uri kurikoshesa uda kuti chivi chibve, waigona kudzoserwa zvivi zvako wozokaruka wafa. Waibviswa pakati pevanhu vaMwari. Saka kwaitenge kunonzi uri pakutongwa pastor. Kuonekwa kuti unokodzera zveshuwa here kuti zvitema zvako zviraswe kana kuti uzvitore bheki. Saka kucheneswa kwesanctuary raitenge zuva rerutongo rekutoti uone kunzi wakamira papi. Saka pari kutaurwa naDaniel 8 kunzi sanctuary ichanatswa. Pfungwa iyoyo yekuti kutotongwa kuri kutaurwa. Kutotongwa kuri kutaurwa kwekunatswa kwenzvimbo tsvenei. Pfungwa iyoyo inoburitswa zvakajeka pana Daniel 7 manje. Kungoti Daniel paanonyora nyaya idzi mufundisi anenge achiedza kudzokorora chinhu 1 asi achidziratidza nemarutivi akasiyana. Saka pari kunzi naDaniel 8 kucheneswa kwenzvimbo tsvene. Daniel 7 akataura semunyaya asi inenge yakutaurwa ruru rutongo. Saka verengai manje pana Daniel 7 verse 9 na 10. Daniel 7 verse ya 9. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguvo yake yakanga yakachena sechando. Uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto. Makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira. Uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi. Zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikasarurwa. Manzwa zviri kuratidza rutongwa pa. Ende pachinzi pane pachivhurwa futi mabhuku. Pachivhurwa mabhuku. Manzwa here hanzi akakwegura pamazuva ake. Nehanzi akagara pachigaro chemoto. Ndiani uyu mukuru? Aiwa tiri kuuya ipapo. But mainzwa kapfungwa yekuti kune rutongo chairwo ruri kutooneswa Daniel kudenga. Kutotongwa chaiko kwekutorativhurwa kwemabhuku nemarekodzi achidaro. Saka maybe kuti pajeke timboona mabvunza kuti mukuru aripo anga aripo achitonga uyu hanzi musoro wake wakanga wakachena nenguo dziri dzewhite. Hanzi yati kudii akaonekwa dzokororai pavhesi 9. Pavhesi 9. Ndikaramba ndakatarisa kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando. Vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanaka. Achimirai. Uyo manje kauyo yamabvunzo akakosha ndakambosangana nawo. Pandakasangana nawo pane munhu akanditi vafundisi muri kuita chinhu chakanaka. Ndikati inda. Zvikanzi ndiri kunzwa muri kupaka zvidzidzo zvekwedu. Saka paakati zvekwedu ndakakonfusika because patine tiri mustudio ndikufunga zvidzidzo zvinoenda kumunhu wese. Ndikati sei madaro zvika ndakakunzwai muchidzidzisa kuna Daniel 7 pamakataura kazvaakakwegura pamazuva ake.
ndikati kudii. Saka pandakatozokurukura naye asi kumba kwavo kune mudhara here. Aiwa, pandakazokurukura naye vhesi parinoti uyo akakwegura pamazuva ake ane bvudzi jena vane mukuru wavaifungira kuti ndiye ari kurehwa wekuchechi kwavo. Mutungamiriri wekuchechi because mukukurukura kwandakaita naye mutungamiriwo wavo anoratidza kuti ati kureiwo zvakadaro zvekuti achena musoro nendebvu dzewaiti plus nguva zhinji anenge aine zvaakapfeka zviri zvewaiti. Aiwa, hakuna kuzoendwa. Saka ndakatoti bheta tiningirire vateereri kuti pajeke kuti akakwegura pamazuva ari kurehwa ndiani. Mufundisi verengai Genesis 5 verse 27. Verse ya 27. Yes. Mazuva ose aMetusara akanga ari makore ana 560 akafa. Munhu akakwegurisa akararama makore akawandisa panyika ino anonzi Metusela. Metusela akararama 969 years. Ndiye the oldest pastor. Anonzi uya akararama. Saka toda kuona kuti anokwana here kuti angave iye here ari kurehwa apo musharuka uyu. Chiverengai Job 14 verse 1. Job 14 verse 1. Munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika. Mapaona manje bhaibheri riri kuti manje Metusela ararama 969 akazvarwa nemukadzi Metusela. Ende ari kubva anzi 969 iwaye kunyange akakushamisai mukati makore akawandai, bhaibheri riri kubva rati mashoma. Chero akapotsa apinda 1000 anzi mashoma. Saka zvobva zvareva kuti munhu akazvarwa nemukadzi haagone kukwana kunzi munhu wekare uyu haagone kukwana pane uyo ari kunzi akakwegura pamazuva. Hapasi kurehwa munhu manje. Kureva kuti chero munhu akasvika makore 1000 asi makore ake mashoma ndokudzidzisa kwebhaibheri. Saka kana paakuzonzi pane mutana wekare hachareve munhu apapinde munhu saka ndiani manje? Apapinde kana mutungamiri wechechi kana sekuru wekwenyu kwarwodzi kunyange akanokura sei vakaita bvudzi rewaiti sei havapinda apa. Akutorehwa uyo manje maybe katipese tione cheya iyo yainzi chigaro chaive chemoto. Verengai Exodus 19 verse 17 na 18. Tibva taona kuti anowanzogarira moto ndiani. Tibva taziva kuti uyo akakwegura pamazuva ndiani. Zvino Moses akaudza vanhu kuti vabude pamisasa vasangane naMwari, vamire pajinga regomo. Gomo rose reSinai rakanga richipfungaira nekuti Jehovha akanga aburukira pamusoro paro mumoto. Utsi hwaro hukakwira soutsi hwevira, gomo rose rikazununguka kwazvo. Saka akadzika pagomo reSinai akagarira moto kana kuti chigaro chake chiri chemoto. Bhaibheri riri kuti ndiMwari. Chiko chaitika paSinai mupasi paakauya nemitemo ine10 kuzopa Mozisi. VaIsraeri vatoda kumuona papa. Saka Mwari akatouya akagara pamusoro pemoto. Saka zvinobva zvaisa pachena kuti mukuru uyu akaonekwa uyu kuna Daniel akakwegura pamazuva aive nebvudzi jena akagara chigaro chemoto ndiMwari pachake. ndiMwari pachake. But pajeka kapa hanzi pane zviuru nezviuru zvaitenderera paari. Ingirozi maybe ingotsinira ina zvakazarwa 5 verse 11. Verse ya 11. Zvino ndakaona ndikanzwa izwi ravatumwa vazhinji vakanga vakakomberedza chigaro choushe nezvisikwa zvipenyu navakuru. Kuwanda kwavo kwakanga kuri zviuru zvezviuru nezviuru zvamazana. Ingirozi idzo. Chii chimwe chakazoonekwa Daniel 9 7 verse 13. Daniel 7 verse 13. Verse ya 13. Toda kuti timbopedza kuti zvakaonekwa izvi vateereri vedu abate nyaya. Okay. Daniel 7 verse ya 13. Ndikavona pane zvandakaratidzwa usiku. Ndikaona mumwe wakafanana nemwanakomana womunhu achiuya nemakore okudenga. Akasvika kuno wakakwegura pamazuva ake. Vakamuswededza pamberi pake. Saka tauda kuona kuti mwanakomana womunhu ndiani akauyiswa kuna Mwari. Zvinhu zviri kuonekwa zviri kuitika kupizvi kudenga. Katinzwa kuti anonzi nebhaibheri mwanakomana wemunhu ndiani. Verengai pana Mark 9 verse 31. Mark 9 verse 31. Verse ya 31. Nokuti wakadzidzisa vadzidzi vake akati kwavari, mwanakomana womunhu uchaiswa mumaoko avanhu, vachamuuraya.
kana aurawa uchamukazve mazuva 3 apfuura. Ndiani ari kurehwa pasi? Ndijesu ko. Ndijesu. Ndiye mwanakomana womunhu. Ndofunga zviri kujeka. Saka zvatambotaura iye zvino bedzi vateereri. Tiri kuti pari kunatswa sanctuary yekudenga ndo pari kuitika nyaya iri kutsanangurwa yekuti pane rutongo ruri kuitika. Ndivanani vataona vari kuratidza kuti vagara dare iri. Aripo atotsanangurwa ndiMwari. Ndiye akakwegura atora chigaro chake. Ndobva tabva taudzwa kunzi pane ngirozi dzakawanda dziri kutenderera panyaya iyi. Ndobva taudzwa futi kunzi pane mwanakomana womunhu ndiJesu ari kubva anzi akasvika padhuze naakakwegura. Dare racho riri kuratidza kuti riri kubva ragara kuti nyaya yerutongo. Saka nyaya iyi pairi kuratidzwa tinogona kutadza kuzonyatsoziva kuti kakaitiro kapi, but zvidanzi nebhaibheri mubati vateereri ndo nyaya iri kutoitika kudenga. Kune rutongo ruri kutoitika. Anotonga ndiMwari. Anotonga ndiMwari. Anotonga akagara moto. Akagara moto mfundisi. Akagara moto. Saka toda kuona kuti zvinenge zvichizofamba sei kana tanzwa kambo. Tinzwise kuti rutongo rwacho runofamba sei, because kana ruri kuitika kudenga ka panobva paita mubvunzo kuti manje tiri panapa. Ari rutongo wacho ndiani kudenga iko? Plus zvinotibatsira mufundisi kutsanangura nyaya iyi sekureva kwebhaibheri. Because nyaya yekuti judgment inotaurika kakawanda. Kekuti dzimwe nguva vanhu pavanotaura zvejudgment mumwe anenge achingofunga mhandu dzake. Saka muchaona kuti mapurogiramu anoitwa panyaya dzekunamata akawanda anenge achidzi judgment akawanda. But tikanzwisisa iri kuitika chaiyo yekudenga yaMwari zvinotibatsira kuziva kuti saka mazuva ano torarama sei. Tinoda kuti ndasitatangwa kambo vateereri zvatsanangurwa namufundisi. Vati chiri kunzi rutongo ichi kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga kune kubviswa kwezvitema zvakareururwa munzvimbo tsvene yekudenga kuti zvigoraswa nekusingaperi. Saka kune vakatendeuka zvedi vakareurura zvitema zvavo mufaro kwavari. Nekuti rutongo ndirwo kuongorora kuti munhu akanyatsotendeuka zvedi here uyu. Kana akatendeuka zvedi saka chitema chake chinomirira kuzoraswa. Saka vari kuita basa rekunyatsoongorora izvozvizvi ndiMwari, Baba, Mwanakomana, Ngirozi, vachishandisa umbowo hwakatonyorwa kare hurimo mumabhuku. Exactly. Haiwa, toda kutenda. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Ndivanani vachazosara vakanyorwa mubhuku reupenyu?
chikamu chekutanga vateereri taona kuti rutongo runenge ruchiitika kudenga, kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. But mufundisi, tauda kumboona kuti mabhuku anzi akavhurwa anenge ekubatsirei. Verenga ipapapo pana Daniel chapter 7 verse 9 na 10. Daniel 7 verse ya 9 na 10. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguvo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unobvuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi. Zvezviuru zvine gumi kutonga kukatanga, bhuku dzikasarurwa. Saka parutongo pari kuratidza kuti umbowo hwaitorwa mumabhuku. Ndo mauri kubva. Muri kuona mufundisi kuti iri dare rinenge rasiyana nepanyika. Unoziva kuti panyika dzimwe nguva kune nyaya dzatinotombonzwa dzekuti unonzi kanonzi dhoketi remunhu rakashayikwa. Zvimwe zvakadaro makambodzinzwa nyaya dzakadaro kuti anga atoenda mufunge but nyaya inauzokondinya because zvakadai. Saka iyi chairi kunetsera pasi marekodzi ari kudenga. Hapana zvekunzi anogona kubiwa kana kusapira. Hapana. Saka muchaona kuti hakuna munhu anoenda kukudenga kunodairira nyaya yako. Zviri kuita sekunge nyaya dzako dzese dziri mumabhuku. Mabhuku aya anenge achibva kupi? Mabhuku mufundisi vakambotipa chimwe chidzidzo, ndoda kupindura mubvunzo wavabvunza kuti mabhuku anenge achibva kupi. Chidzidzo chavakatipa ndechekuti patinorarama panyika, ngirozi dzinorekodha zvese zvatinenge tichiita. Muchidzidzo chakapfuura mufundisi vakatombotipa nemhando dzemabhuku ariko kumusoro kudenga. Saka vaitaura zveBook of Remembrance, bhuku retondedzo, bhuku reupenyu, nemabhuku akadaro, mabhuku anonyorwa zvivi zvese. Saka zvazvinoita ndezvekuti mumabhuku ndo makanyorwa yatingati samari kana kuti nhoroondo yako yese. Mumabhuku amo zvirimo ndezvizvi mufundisi. Mune nhoroondo yako, mabasa ako, maactions, handitika? Zvakavanzika zvese zvako, masecrets ako, munonyorwa pfungwa dzako, mathoughts, zvawaifunga zvimwe zvacho even wakazotadza kuzviita, zvinonyorwa imomo. Nezvese zvakavandika zvawaifunga pamwoyo, zvawakagona, nemawedzi awakataura, even ukazoti sorry, zvese zvinonyorwa nengirozi. Saka hapana chikonzero chekuti tiveko kudenga vateereri, kuti unodairira nyaya dzako. Chinenge chichingoitwa kuvhurwa kwemarecords ari accurate. Hapana kuti ipapapo maybe muri kundi mistake, muri kundi misquota, ndaida kureva zvekuti marecords ndo anongovhurwa pasta obva angoti bha aripo. Saka marecords ese ari kunzi mabhuku akavhurwa kwanhasi hatimboasiyai mukuwanda kwawo mabhuku aya. Tiende bhuku ratiri kuti reupenyu. Saka kuti rijeke verengai zvakazarwa 20 vhesi ya 12 mobva mazoverenga vhesi ya 15. Zvakazarwa 20 vhesi ya 12 na 15. Yes. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku reupenyu, wakakandirwa mudziva romoto. Saka chidzidzo chedu chiri kuita chichinopatsanuruka kuti tigone uchiteedza. Chiri kuti vanhu vese vachatongwa nezvakanyorwa mumabhuku. Zvikanzi pamabhuku apa pane imwe bhuku inonzi bhuku yeupenyu. But iri reupenyu iri rabva ranzi munhu akashayikwa imomo. Ndivo vai vachazopedzisira vakuparadzwa pachapiswa Satani. Saka zita rake risimo mubhuku. Saka munhu anonyoresa seimo. Tichauya ipapo. Ndaida kuti mumbonzwa kuti mapanzwere pasita panzi nevhesi vakafa vakatongwa. Because zvinoita vanhu vezvinoga anotakazva kuti nyaya dzamunetsa zitereki. Anyatsona by next week ndendasungwa ini. Akaona kuti nyaya dzamutsomerera kudai so. Anozuraya, mumwe anozvipfura mfuti kana kunwa mushonga. Ende akadarowo zveshwaka. Vanhu vanobva vavhara because vanotoona kuti hapasisina. But nyaya dzakadaro ndodzikunzi nebhaibheri kudenga havadaro, havavhareba. Even wakafa kudaro vanotonga.
Saka imi mamuda kunzwa kuti munhu anonyoresa sei, muri kumhanya kumberi. Toda kuti timboona kukosha kwebhuku iri, matsanangurirwo arinoita nebhaibheri iro rinonzi bhuku reupenyu. Ngatitangei kumashure chaiko kuna Exodus 32 verse 32. Exodus 32 verse ya 32. Zvinodai muchivakangamwira henyu zvivi zvavo, asi kana musingadi henyu ndidzimei pabhuku yenyu yamakanyora. Ndi Moses. Paripo paya vana veIsraeri vatadza, Mwari akuti ndoda kuvaparadza. Zvika naMozisi Mwarika, kana zvakadaroka Mwari angati ndoda kutanga rudzi runyowani newe. Zvika naMozisi, inini ndidzimei pabhuku renyu ramakanyora, kana musuda kuti tirambe tichifamba nevana. Saka rikunzi naMozisi bhuku ramakanyora, aizviziva kuti Mwari anonyora mazita. Ane bhuku raanonyora vanhu mazita vachaponeswa. Saka kuti ndidzimei, kuti bheta musandiponese. Saka Mozisi aitozva kuti ukanyorwa mubhuku ratiri kutaura ratiri kuti bhuku reupenyu, kutoreva kuti unonoponeswa. Saka Mozisi ari kutoedza kureva kuti ari kuziva kuti anenge anga akanyorwa. Saka ari kutokumbira kuti bheta ndisaponeswa hangu, ndidzimei. Kana musingadi asi mwoyo waive nawo ndo mwoyo wechikristu wekuti ndiendewo vahama dzangu mfunge tipone. Saka kunawo mwanhu asina kana hanya nehama dzavo. Hativerengei pana Mapisarema 69 vhesi ya 28. Mapisarema 69 vhesi 28. Ngavadzimwe parugwaro rweupenyu, varege kunyorwa pamwe chete nevakarurama. Ipisarema riri kuti panapa pastor, vanhu vaishungurudza David. Saka ari kuti madii kuchivadzima parugwaro rwenyu rwuya, vasarambe vari pamwe chete nevanhu vakarurama. Muri kuona kuti pfungwa yedu yakuda kuya manje, yekuti ndivanani vachasara vakanyorwa vakarurama. Ende muri kuzvionera kuti pari kutsanangurwa ateereri kuti pane kakudzimwa kekutoti munhu anogona kuti wembengi wakanyorwa, ndopandinoda kuti paonekwe, asi wozodzimwa. Chiri kuratidza kuti udzimwe chii? Washayikwa pane vakarurama. Because muri kunzi vamwe vakadzimwa, vanosara ndevakarurama. Saka unogona kutombonyorwa vateereri, but kururama kwazoshayikwa, ticharamba tichidzidza, unogona kudzimwa. Yeti ndo bhuku ratiri kuti rakakosha, rekuti ndo rine inoti final verdict, yekuratidza chimiro chako kwekupedzisa kuti uchagara upenyu husingaperere kana kuti uchaparadzwa. Kuti nyaya iri kubuda vateereri ndeyekuti pasi panapa pane marejista akawanda. Yes. Makrabhu imwe neimwe inenge ine rejista rayo. Kunzi tasai kuti ari mubhuku here. Organization imwe neimwe ine rejista rayo. But pane rimwe rejista rinokunda amwe ese. Yes. Rejista mubhuku reupenyu. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Verengai kuna Luke 10 verse 20. Luka 10 verse ya 20. Yes. Asi musafara bedzi nechinhu ichi, kuti mweya inozviisa pasi penyu, asi mufare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Jesu ari kutaura nevadzidzi vake. Vanga vauya vachiripota vateereri, zvikanzi, Rabhi, mweya yetsvina yese muzita renyu yenge ichitiza. Tanga tichiburitsa vaita mamirako. Saka vaifara chaizvo vanhu vari kubvoka pamisheni. Zvikana Jesu, muri right, but dai mamafara futi kuti mazita akanyorwa kupi? Kudenga. Kutoradza kuti kunogona kutova nevanhu, pastor, wekutoti zvese izvi zvaitwa izvi zvekuburitsa mweya yetsvina nemadhimoni, asi zita ravo rishayikwa kupi? Roshayikwa kudenga. Saka Jesu ari kuedza kutikumbira kuti wedwe, kana paine chinhu chingafadze mutende, kumeka shuwa kuti zita rakanyorwa mubhuku. Kupfuura zvimwe zvese. Hanzi farirai kuti zita riri kupi? Rakanyorwa here. Saka paturamba achidzoka panyenyu kuti rinonyoreswa sei? Ndo tikuya ikoko. Chimbotiverengerai vaFilipi. vaFilipi 4 verse ya 3. vaFilipi 4 verse ya 3. Yes. Hongo newevo, shamwari yangu yazvokwadi pabasa, ndinokumbira kwauri kuti ubatsire vanhukadzi ava. Yes. Nokuti vakabatirana neni paevhangeri, pamwe chete naKlemenzi navamwe vakabata pamwe chete neni, mazita avo ari mubhuku yeupenyu. Saka vane mazita ari mubhuku yeupenyu, vanhu vakabata pavhangeri, vakatenda kuna Mwari, ndobva vatanga zvekunamata. Alright. Mapanzwa mufundisi? Ndapindura here mubvunzo wenyu?
vanhu vakanyorwa mubhuku reupenyu, yes, vanhu vakanamata. yes, Kureva kuti munhu wese paanongotanga kunamata, yes, zita rake rinobva ranyorwa mubhuku reupenyu. rinobva ranyorwa. Saka unonyoresa nekunamata. Ndizvozvo pastor, ndizvozvo. Saka vaya vanenge vachiti uya unyorese zita vanenge vachiti uya unamate. Uya unamate ndo zvanenge achimba kambo kaya manje. Vanenge vachiti uya unamate, saka zita rinobva ranyorwa. Alright. Saka ngatinyoresei mazita. But muri kumboona here kuti chidzidzo chedu chiri kuti ndivanani vanosara vakanyorwa. Vakanyorwa. Munzwa zvikuita Kureva kuti unogona kutanga kunamata. But wambonyoresa ka zviri kuita kunge zvinonzi bhuku racho parichavhurwa kekupedzisira raakuonekwa varimo pane mamwe achadzimwa. Hani mazvona ka tisati taenda kuti anodzimwa sei, ngatimboramba tichiona kuti zveshuwa bhuku iri rakakosha. Endai pana zvakazarwa 13 vhesi ya8. Zvakazarwa 13 vhesi 8. Yes. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yegwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Inyaya dziri kumberi kwatiri kuenda dzekuti pachaita kumanikidzwa kwekunamata vanhu vachinamata asiri Mwari wekudenga. Saka pachasvika nguva idzi pari kutonzi kutaura chokwadi, vanhu vanenge vari safe ndevari mubhuku reupenyu. Hani mazvona ka? Saka muri kuona pfungwa yawedzerwa pamufundisi. Musakurumidza ubvuma mukaitadza wokoyo. Ndeyekuti munhu unonyoresa zita nekunamata. But pavanamati pakunobuda mapato mairi. Kune vanhu vari kuramba vachinamata asi vachinamata chikara. Mazvona ka? Saka pakunobuda kuti ivavo vari kunoshayikwa mubhuku. Saka haisi kuzonopera ingori nyaya yekuti ndinonamata. Kunamata wacho. Very good. Iri kunoratidza kuti hakusi kungonamata kwokuti ongoti ndakunamata saka ndirimo. Aiwa, pari kutonyatsonobuditswa kunzi tiri kureva kuti vanonyorwa mubhuku ndevari kunamata Mwari musiki. Ndo vanonyorwa. Saka handei nayo pamberi pana Daniel 12 vhesi ya1. Daniel 12 vhesi 1. Yes. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira panguva iyoyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Saka ndo riri kunzi bhuku, pamwe pacho riri kunzi bhuku regwayana, pamwe pacho riri kunzi bhuku reupenyu. Chinhu hwani chiri kungotsanangurwa nebhaibheri kunzi pakunoguma kupetwa kwenyika inomufundisa. At the second coming of Christ. Ndo dingindira redu. Chichaitwa naMwari akusimuka, achasimuka achirwira vari mubhuku reupenyu. In other words, vanenge vazosara vari mubhuku reupenyu ndo vachaponeswa kunogara naMwari. Exactly. Ndo vachaponeswa ivavo. Saka muri kuona kuti tiri kuramba tichiwedzera chidikwa kuvateereri kuti ndevakaita sei vachasara. Ndo pandandauda kutonobvunza ipapo kuti kunyoreswa ka takuonzwa kuti ukangotanga kunamata, yes, zita rako rinonyorwa. Asi manje mubvunzo uri kima wakusati unosara sei urimo kana kuine vamwe vanonamata vachadzimwa. Because shungu dzinotora nemunhu wese ndedzekusara arimo. Nekuti pari kuratidza ndo pane vacharwirwa, ndo vachagona kumira nguva dzematambudziko. Saka munhu wese anenge auda kuti ndinosara sei. Tisati tatoupindura futi. Ndoda kuti vabva vanyatsoziva kuti anosara ari mubhuku iri shuwa achapinda muparadhiso yekudenga. Verengai zvakazarurwa 21 vhesi ya27. Zvakazarurwa 21 vhesi ya27. Mukati maro hamungatongopindi chinhu chinosvibisa kana chinonyangadza kana chine nhema, asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku yeupenyu yegwayana. Mapanzwa kapo. Vachapinda muJerusarema idzva rinonzi rine goridhe nzira dzacho nekunaka kwese kwatingatsanangure mufundisi. Hanzi vanhu ivavavo ndevari mubhuku. Ndibvunzirei vateereri kuti vaonere kukosha kwekuva nezita mubhuku iri. Vateereri, ndofunga muri kuzvinzwira kuti zvakakosha kunyoresa zita mubhuku yeupenyu. Sedanho rekutanga. Nekushingaira kuti rirambe ririmo
kusvika pakupedzisira. Ndizvozvo Zvakakosha. ngatimbodzwa kambo tiuye tiende pamubvunzo wamufundisi. Vari kubvunza, vari kuramba vachiti unoita sei kuti rirambe ririmo? Iwo marekodzi ari kudenga, hapana chioko muhomwe, hatisvikeko. Ungaita sei kuti zita rirambe riri mubhuku reupenyu? Rambai muri pachirongwa, timbonzwa kambo wateereri. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ndivanani vachazosara vakanyorwa mubhuku reupenyu? Muchikamu chapfuura taona kuti ukatanga kunamata, uchinamata Mwari wekudenga, musiki wedu unonyorwa mubhuku reupenyu. Taona kukosha kwebhuku iri. Right. But watanga zvekunamata, iro Bhaibheri rinototsanangura wani kuti kune maboka mairi evanhu pakunamata kwavo. Pfungwa iyi inojekeswa pana Matthew 7 verse 21 kusvika pa23. Mufundisi vachaiverenga. Mateo 7 verse 21 to 23. Havasi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Saka Bhaibheri riri kuti kune vanhu vari kuita zvechechi, zvekunamata, Right. asi vasiri kuzopinda muushe hwaMwari mufundisi. Asi muchikamu chapfuura tadzidza kuti vari mubhuku reupenyu ndo vachapinda muumambo. Right. Saka pfungwa mbiri idzi ukadzienzanisa dzinonoburitsa kuti havazi vese vari kuita zvekunamata vachasara vari mubhuku reupenyu. Yeah. Panobva pachii? Chiri kutyisa chikasto. Chii pastor? Ndima yatabva kuverenga iyai. Zvinhu zvakalistwa ipapo. Ndizvo zvinoita kuti vanhu pavanenge vachibva kuungano dzavanenge vari kuti takaona simba raMwari.
because panenge pachidzingwa madhimoni, pachiita mamiracles, vachiporeswa. Saka vese vanouya vachitaura kuti kana takamboona simba raMwari yezvino Mwari atishanyira. But onzi munhu ari kuita izvozvo, zita rake rodzimwa futi mubhuku. Mukaidai kuri kuti mune nguva matangira yaita yati havazi vose vanoti ishe ishe vachapinda muushe hwaMwari, asi avo vanoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Vanoita kuda kwababa. Mazozviona manje. Chichaita kuti vanhu vakawanda vatadze kupinda hakuzi kwekuti vaisaita mamiracle, ingari kuti vaisaita the will of God, kuda kwababa. Mashiripiti anoitwa, anoita asi munhu asingaite kuda kwaMwari. Very good. Kudii kuda kwaMwari? The will of God tichazo, but muchidimbu sezvo mabvunza ngarambe chingoti mibvunzo yenyu yese tichazoipindura. Kuda kwaMwari ndiko kuti tichengete mitemo yaMwari nekutenda muna Jesu. Ndo kudzidzisa kweBhaibheri. Saka zviri kutoburitsa kuti kune vanhu vanogona kuva vachita mamiracle nemabasa esimba, asi vasingachengete mitemo yaMwari, vasingadi kuchengeta mitemo yaMwari nekuteerera Mwari. Saka Bhaibheri riri kubva ratotaura kuti zveshuwa kunamata variko, zita rakanyorwa mubhuku reupenyu. Asi pavazopiwa chinguva chekunzi mboraramai tione, vabva vaonekwa kunzi mamiracle ari kuitwa asi havateereri. Saka vari kubva vanzi havazi vese manje vari kuenda kuchechi vachazopinda kudenga, kana kuti havazi vese vakanyorwa mubhuku reupenyu vacharamba varimo pakujekerera. Saka vateererika, patiri kuita zvekunamata stage number 1 makagona, mazita akanyorwa. Panenge rekuti rutongo rwacho ruri kutoitika zvino ndo pari kucheneswa nzvimbo tsvene tsvene. Stage yapo maende kuchiongorora kuti vanyatsori serious nemwoyo wese ndevapi. Saka Bhaibheri riri kuti vari serious manje, vanhu vari kuita zvekunamata asi vachiita kuda kwaMwari, kureva kuti vachichengeta mitemo yaMwari nekumuteerera, kuteerera zvaakarayira. Yes, vachiita izvozvo. 2 Corinthians 5 verse 10 inoti kudii pasi? 2 Korinde 5 verse 10. Nokuti tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutongwa chaKristu, kuti mumwe nomumwe apiwe zvaakaita nomuviri, sezvaakaita kana zvakanaka kana zvakaipa. Right. Saka mabhuku ndiwo achaisa pachena kuti uyu anoteerera here kana kuti uyu haateereri. Mabhuku anenge achiisa pachena mukuwanda kwawo. Dzokorerai zvakazarurwa 20 vhesi ya 12. Zvakazarurwa 20 verse 12. Yes. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe, bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Saka Bhaibheri riri kutaura kuti nevakafa vakatongwa. Manzwa manyorero aitwa Bhaibheri remufundisi. Hanzi mabhuku akazarurwa neimwe bhuku yeupenyu. Sekunge zvinonzi bhuku yeupenyu iri kumira iruku ichitsinhaniswa nemamwe esari. Hanimazona manje kuti ndofunga zvinozowanikwa mubhuku yeupenyu zvinozowanikwa asi vambotarisa aya arukwa zvapupura aya ndo zvichaita kuti imwe iyi bhuku yeupenyu muone kunzi mochinzii. But pabva panzi vakafa vakatongwa, zvochisa pachena kuti rutongo rwakatanga nevakafa. Munhu akatanga kufa ndiani pastor? Abel. Apondwanakaini ndiye wekutanga. Saka kureva kuti rutongo runotangira kwekutanga pasi, ruchiuya nenhoroondo. Asi hanzi kufa kwemunhu umwe nemumwe. But vakorinde vati munhu wese. Hakuna anozosara. Saka riri kutorera munhu wese nevakafa. Vanouya sei parutongo? Mabhuku ivo havadiwepo, mabhuku anenge achishandiswa. Saka tikapase muenzaniso pastor, ndoda kupindura mubvunzo wamati unosara sei. Saka ngatingopai muenzaniso yevanhu maybe tomboti ndo vakatotanga kutongwa, vekwekutanga vakafa vacho vatinoziva vakatanga kufa ndaAbhero. Saka ngatitange maybe naAbhero naKaini. Tiedze kuona pfungwa iri kutaurwa kuti ungasare sei uri mubhuku reupenyu. Ngatimbonzwai about Abel kuti anga ari munhu akaita sei pana Hebrews 11 vhesi ya 4. Nokutenda Abheri wakabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini, akapupurirwa nacho kuti wakanga akarurama, Mwari achipupurira zvipo zvake. Naiko kutenda iye kunyangwe afa hake
uchangotaura nazvino. Manzwa kuti kudi apa pasi. Apa pari kuisa pachena kuti chimwe chinhu chaive muna Abel pakunamata kwake aitenda. Aive nefaith, aive nerudairo muna Mwari. Kubvuma kuti Mwari variko. Right. Ende vanofanira kuteererwa. But ari kunzi kunyangwe ye afa achangopupura nazvino riri kuti Bible akafa hake Abel. Yes. Asi zvaakaita marecords achiri kungotaurana nawo. Very good. Marecords aripo. Saka hazvina kunzi kufa kwake nyaya dzese dzarova. Marecords achiri kudi? Achiri kungotaura, achiri kungopupura. Saka ngatichivaonai vari 2 nemukoma wake Cain. Alright. Pana Genesis chapter 4. Verengai kubva verse 3 mosvika pavhesi ya 6. Genesis chapter 4 verse ya 3 kuenda pa6. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha. NaAbheri akauya namakwayana ake, mhongora namafuta awo. Jehovha ndokugashira Abheri nechipiriso chake, asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Papo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko? Chiso chako chakaunyana nei? Masvikaka. Right. Vatereri vakomana vairava kana kuti varume vairava Cain naAbel. Zvaburitswa neBhaibheri kuti vese vainamata. Right. Mapanzwa here. Vese vainamata. Vese vainamata. Vainamata Mwari mumwe chete. Mumwe chete. Saka ngatibvumiranai vatendi kuti vese vakatombonyorwa mubhuku reupenyu. Cain nani? NaAbel. Nekuti munonyorwa atenda. Akuita zvekunamata. Right. Saka vese vainamata varimo mubhuku iri. Right. Saka but varimo vese kanamatiro kacho kaisiyana. KaCain akauya nezvaairima. Zvirimwa zvemuminda. Anditika. Asi uyu Abel akauya nezvipfuyo. Saka toda kuona kuti sei kanamatiro kaCain kakarambwa naMwari. Endai pana Hebrews 9 verse 22. Hebrews 9 verse 22. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvese zvinonatswa neropa. Uye kana kusina ropa rinoteurwa hakune kangamwiro. Right. Saka nengari kuti Bhaibheri rinoti vanhu vese vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Kureva kuti naAbel aive mutadzi. NaCain aive mutadzi. Right. But Bhaibheri robva rati imimi vatadzi kuti muregererwe. Panoda ropa rinodeuka. Abheri ndobva abva ateerera. Kwakuenda kunonamata aine chipiriso chinobuda ropa. Kuti aregererwe zvivi zvake. Cain ndobva audzwa semunyaya. Asi kwakunonamata asina chipiriso chinobuda ropa. Zvobva zvareva kuti ainamata asi haana kuregererwa zvivi zvake. Alright. Ameno kuti muri kufamba neneni pastor. Kuti uyu Abel ainanamata asi akaregererwa zvivi nekuti aienda nechipiriso chinobuda ropa. Alright. Chainongedzera Jesu. Right. Saka nekumwe kutaura Abel aitenda muna Jesu. Cain aisatenda muna Jesu. Saka haponeseki. Kunamata aidazi. Musazepfungwe kuti kunamata ari kukuda. Asi haasi kutenda munani? Muna Jesu. Ariye anoponesa wacho. Saka zvobva zvaisa pachena kuti Cain naAbel mubhuku reupenyu vakanyorwa vese. Dambudziko rapo maendere kuti raCain roramba ririmo here. Iye asiri kutenda muna Jesu. Ende asiri kuteerera. Pekuteerera apo pastor imbopataurai. Mukomana isateerera. Mukomana anga asingateerere zvishwa. Nekuti kana Jesu aimiririrwa nezvinobuda ropa. Yes. Iwo uya nezvisingabude ropa. Hapana kuramba kuteerera kunodarika ipapo. Zviri pachena chena. Kuti Mwari ati munodai iwo woita nawo. Pfungwa iyo ngairege kuwanikwa kwatiri isusu vateereri. Yekuti tiite kanamatiro kanoramba kuteerera. Ende chero zvichionekwa sekunge zviri simple sei. Teererai. Ivai vanhu vanoteerera Mwari. Kune vanhu vanoda kuita pfungwa yekuti tiite kanamatiro kaCain. Kekuti tinoramba chienda kuchechi asi tonza hatisi pasi pemurayiro. Kekuramba kuteerera pasi. Nokuti unoziva kuti chinoshamisa vamwe vanochika sona. Chero akanzwa Bhaibheri richiti anenge atenda ngaabhabhatidzwe zvekunyudzwa mumvura. Iye haadi. Anongoda izvozvo zvaakaitwa. Iro Bhaibheri chiti rubhabhatidzo kunyikwa mvura kamwe chete haadi. Inzwai vateerera amenoti ngadi handicho chidzidzo chanhasi. Mwari anoda vanhu vanonamata vachimuteerera.
hauti ndinonamata asi wouya nefomula dzako saKaini. Mwari akati kuti upone bhabhatidzwa. Mwari akati chengetai mitemo yangu, chengetai mitemo. Iye ndiye anotipa simba rekuchengeta mitemo yacho. Unoziva kuti chika pakudzidza kwese kwatoita kwakwe bhaibheri rinonyatsoburisa kuti sabata rinofanira kunamatwa vanhu vachienda kuchechi izuva rechinomwe rechi7 rekuti pakarenda nhasi ndo Saturday. Unoona mwachienda rechi1 ungoti ndori kuchechi kwedu. Adzisiri nharo here idzodzo vanhu. Ini pano ndakatozonzwa chiti tinoenda iri nekuti ndo rakafa mukuru wedu wechechi. Ende zvekuti kana waitotumidza zita rechechi zvine zvakurevekera kuvanhu yetu kupona kuri pana Jesu. Zuva rekunamata angave madyiro kangave kakubhabhatidzwa ngatiteererei. Kaini aisada kuteerera. Saka kuratidza kuti aisateerera inzwai achibvunzwa naMwari pana Genesis 4 verse 8 to 10. Genesis 4 verse 8. Zvino Kaini wakataurirana nomunun'una wake Abheri. Vakati vari kusango, Kaini ndokumukira Abheri munun'una wake akamuuraya. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, "Uripiko Abheri munun'una wako?" Iye akati, "Handizivi, ndini mufudzi womunun'una wangu kani." Akati, "Waiteiko? Inzwi reropa romunun'una wako rinodana kwandiri panyika." Kaini aigona kuti kuna Mwari, chandatadza chii? But paari kuudzwa naMwari unzi waponda munin'ina, ari kuda kuedza kuratidzwa unzi une mutemo wawatyora. Mapaona ka? Because pfungwa inogona kuya kwatiri ndeyekuti varume muri kutaura zverutongo kuti tine chitongo atichidai. Standard yacho chii? Nekuti kwamuri imimi pamwe zvamunoti zviri right kwandiri zviri wrong. Muri kunzwa pfungwa inogona kuita vanhu. Tine tichiyerwa nei? Saka Kaini apa abva ayerwa, saka tamutora semuenzaniso. Ari kubva atoratidzwa kunzi kuuraya kwawaita munin'ina kuri wrong. Saka aiyerwa neapa. Aiyerwa nemutemo waMwari unoti usauraye. Mapaona ka? Saka standard ichashandiswa kana kuti rura ichamezha yacho kuti uku wapotsa apa uri kuri correct. Chinenge chishandiswa naMwari vateereri mutemo. Iverengei munzwe pana James 2 verse ya 12 inotsanangurwa zvakanaka. Jacobo 2 verse 12. Taurai uye itai savanhu vanozotongwa nomurayiro wokusunungurwa. Saka mutemo ndo inenge iri standard. Iyo mitemo yegumiya nemimwe mitemo yakataurwa naMwari atiiteererei ndo iri kushandiswa parutongo ruri kuitika kudenga. Pari kunatswa sanctuary yekudenga ichichenuswa vari kushandisa mitemo as a standard. Ndo iri kushandiswa. Saka tomboti Abheri akatadza, Kaini akatadza, asi Abheri ari kutenda muna Jesu. Auya nechipiriso chekuti aregerwe zvivi. Saka pakadaro kuvanhu vakadaro kuti akanyorwa zita hongu. But pane kuzokanganisa kuripo asi areurura nemwoyo wese achiteedzera zvakataurwa. Chii chinobva chaitwa kuvanhu vakadaro? Romans 8 verse 1 neverse 34. Naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kuna vari kuna Kristu Jesu. Romans 8 verse 34. Ndianiko uchava pamhosva? Kristu Jesu ndiye wakafa. Zvikuru ndiye wakamutswa kuvakafa. Uri kurudyi rwaMwari. Unotinyengetereravo. Anotinyengeterera ariko. Saka munhu anenge akaita saAbheri ari kushingera kuramba achirarama zvakarayirwa, achitenda muna Jesu, achireurura zvivi zvake. Parutongo ruri kuitika manje, zita iro rinobva ranzi ngarirambe riripo. Rakaini rakanyoreswa riya paakati ndoda kunamata Mwari, azoongororwa upenyu, haateerere, haadi kuchengeta mitemo, rinobva rarabwa. Saka revanoteerera vaya vari kuramba vari serious ndori kunzi hakuchina kupiwa mhosva. Kuri kunzikana ichinzi there is no condemnation. Jesu anenge akuti chimanje parutongo akutika vakatadza hongu. Asi zvitema zvavo ndakabhadhara mutengo wazvo nekufa, saka vasina chikwereti. Very good. Saka pamberi pababa paya panaka kwegura pamazuva ataona uya, Jesu aripo, mabhuku avhurwa, obva atoratidza kuti inga akanyorwa zvivi zvaakaita izvi. Ndo pari kunzi neBhaibheri Jesu anobva amira oti hongu vakatadza, ndo rutongo ruri kuitika kudenga, asi ndakabhadhara. Kureva kuti kumarekodzi ekuzvivi zvinobva zvadzimwa, zita roramba riruko. Vanhu vakaita sana Kaini vasingateerere, even vari kutoita mamiracles orapwa. Chiverengai mavhesi ekupedzisira, ingoabatanzai. Matthew 10
vhesi 32 na33 nazvakazarwa 3 vhesi ya5. Alright. Mateo 10 vhesi ya 32 na33. Mumwe nomumwe uchandipupura pamberi pavanhu, neni ndichamupupurawo pamberi pababa vangu vari kudenga. Asi mumwe nomumwe unondiramba pamberi pavanhu, neni ndichamurambawo pamberi pababa vangu vari kudenga. Zvakazarwa chapter 3 vhesi ya5 ndo vhesi redu rekupedzisira vateereri. Ndanani vacharamba vakanyorwa mubhuku reupenyu? Hatishingairei kuti mazita ave mubhuku reupenyu agoramba aripo. Zvakazarwa 3 vhesi ya5. Unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzimi zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu napamberi pavatumwa. Saka mwanakomana womunhu, pane zvataudzwa naDhaniel, mabhuku achivhurwa, uchiramba uchitenda muna Mwari, Jesu achatipupura oti ndakabhadhara zvese. Imi michipupuraiwo Jesu pamberi pevanhu. Ratidzai kuti munoteerera Mwari. Raramirai Mwari, anokupai simba. Mazita aramba arimo, tigoponeseka in the second coming of Christ. Onekai vateereri vedu mufundisi. Tinotenda vateereri. Mabhuku mazita ngatishingairei asadzimwe. Mwari vatikomborere. Kana paine pasarira pasina unyatsojeka, muchida kubvunza zvinhu izvi, tsvakai hama, shamwari, vavakidzani vanopinda sangano rama7th Day Adventist. Kana iye asingagone kupindura, anoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa pamibvunzo yenyu. Kana izvozvo zvichikunonokerai, tifonerei, titumirei mameseji panhare dzinoteera 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Parave nemi akuchengetei tigosangana muchidzidzo chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda svikanyanza mananda ondishisa andichienda zororo